Wabagale baba njoli munhu wana akangora kumbereko kuti ta hapana zvonokutiita. Okay, iye ndoda kumbokubvunzai nhasi kana toda kumbotaura nezvayo ndeyekuti iye Mwari chaiye Mwari Mwari ari muZimbabwe wakasiyana nedzimwe nyika. Ndino kuti vaprofita muZimbabwe vana Iyeni, vana Makandiwa, vana Chiwenga ameno kuti vanenge vari kupi nguva dzese. Kana pakaita chimwe chinhu choda kungoitika nezvematongerwo enyika vanotanga kuprofita manje kubudisa mashoko. Chiprofita chati Zimbabwe chati zvinhu tinomboti zviprofita zvaMwari here kana kuti madhiri avanenge vanawo zvavo kungoda kungopa vanhu hope kungodini kuda kumotivheta vanhu. Iri korokosa tingatauri nezvaro iri magaya riya ronyatsorwa korokosa riri kudorova makomba charurwa bhizi nekuti riwanechi ridombo rido nemakomba Mwari echitotimba zvawo egold nemasensa aro achidodindi chidorova michina harina kana basa nezvakawanda riya harina basa nezvakawanda. Asi ava varume ava vanofanira kuti vambotiudza kuti ivo zvavari kuprofita izvi ndezvaMwari here kana kuti ndezvavo, because hakuna Mwari anomirira kuti patange paita chimwe chinhu pamwe maybe zvimwe zvinhu zvoda kutaurwa nezvazvo vanotanga Zimbabwe chati bad news Zimbabwe ndaona chichi ndataridzwa naMwari zvichiti ende pane shoko raunoda kushandisa rekuti kwanza kusada kana kuda Mwari harege kuita zvaanoda. No guys, don't use that word. Mwari haasi shamwari dzedu dzatinonyepera tichirobhana idzi. Hazviko izvi ndo nhema dzoga. Zviprofita ndezvenhema zvose izvi zvose ngavagare pasi vati zii vaende kuzvipatara vachinoprofita vanhu vachiporesa vachina muzvipatara mumahospital vachinoporesa varwere vachiita sei vachifamba kumisha vachinobatsira avo vanherera neshirikadzi nesvimborume dzakaita sesu isu tingobatsirwa kuti takadai kwete kuswera vachitaura zvisina basa mana vatibvire isu.